This is your boy DJ Dwayne representing Global News Zimbabwe. Yeah, we in Moz 2-0 versus Cape United Pachibuku Super Cup. Irikuradza kuti irikuda kuita improvement from the last game. Yeah, yakarohwa neDynamos. So we've got the guys here vachange vachishare my thoughts about the game and the future yeteam yawo yemunotori. Amana muri sei? Kutaura na uyu unonzani? Christopher and Sebadman. Munash Venturance. Do atina vakomana pana saka chavabvunza vakomana kuti how are your thoughts? Maona sei game ratambwa nhasi and toda kuti mubudise zviri pamwoyo penyu zvamuri kunzwa kuti mukuda kutaura nevari kunzoko, the other fans, even the executive yemos ikuteerera inenge ichiona Global News. Yeah. Aiwa ichokadi sitimu yekutanga tani ngwesikazi win. 5 games there. It's a joke. It's a joke. Plus aiwa takapuwa macomplaints kuna makochalo kune body aiwa chimo zvakashika zvichemo izvi zvazviri zvipi zvamaida kuti muise ikoko zinzwike tiraumbozinzwawo players yake players kana attacking yede last game yakadhawo yarusaina attacking yitwa netype ye-substitution yacho substitution muriko chichiri kunetsa apa vanoona makuru tungorowo macross ake combination inoti Jerry Abubakar na combination iri dangerous makurona tikaramba tichifamba nezvatirikufamba nazvo tinowina. Plus one advice ndekutika wini apa kapa takutouya mucharamba muchiuya here kustadium nekusapota team tikuti wini ndaisasina luzi kuti chichauya futi anoluzi chauya. So in terms of substitution coach ngaasabure zvazvo kufadza aise mwana wemusha wekuti munosumuka muchoma coach ngazipe kusabura nevanhu vekubvisa nekubvisa vachiiswa ndivanani awo mana taurai mira sindumuromo taura we can give a thumbs up. It was well played. The game was okay. So they should continue from where they left by Cape United vachienda kumberi. Exactly. Is it because there was a flyer, a postcard which was sent, a banner yekuti coach Mutasa must go? Is it because of that mafungire enyu kuti munoona ndinofunga ndo because paona flyer apa because kama nampana katamba la 77 mbona namba 77 saka ndimi part of the guys ansikura kuti ndimi as individual but you are fans my call for that kuti katikana takataka masunungurwa yenyu Simba Nescotland takwe koko be careful Simba Nescotland tuke koko mana ndataura makuruwani Simba Nescotland we're coming there vakutaura vakomana they're from right here kuNorton tiri mumungoni stadium. This is your boy DJ Dwayne representing Global News Zimbabwe right here in Ngoni Stadium. Vakomana vanga vachiita sharing their feelings tinawo panapa. I think they've aired out what they feel and think about their team Moz Football Club. We signing up for Global News Zimbabwe. It's your boy DJ Dwayne.